Abraham ndiani? Abraham. Father of many sons. Father Abraham. Sa dambo kuvunja. Wewe unaenda ucheche. Abraham. AB Miranda. Simonyara. Nenda ucheche. Nanzi. I just go to church. You unaenda ucheche Fonzo. Inini ndwenda? Kupi? Ku Roman Catholic. Kweo elder. Kupi? Kweo dread. UFIC. Joani mazo kwa makambi. Saka iwewe awe ngatangi Kwangu ndikwa Pope Benedict sha. Right. Apa nyaya ilipo mukuwirirane. Aya, mina dakunzwa sister vanzwa muchitenge murikuita naro saka dauzibvunza sister ndepapa musikuwirana. Apa vari kuti kwa hai forbidden fruit istonyi handifini ndakazvitengeserwa ndikazvihodha kana. Asi zvimwe zvese tikuwirirana. Akwete zvistonyi hazvandihodhi. Aiwa, kana ndiri wrong. Ndichaenda ndichanogara pasi. Hapana research ndosangana neresearch PGHQ tinazo. Ndatoda akati chinoda kuti tiite dialogue kuti tichiwirirana tichionesana tichibata bata. Because sister. Exactly. Kada isiri Stonyeni. Sister unoti chinoitika ndechoti vakadzi ka. Ukada kuona paiparwa mhosva pese. King David chaichai amambo akagara pabalcony obva angokuita chimwe chibhebi chigeza uri kunzwa most trusted soldier wake Uriah. Asi King David nekuda chibhebi chacha akamenisa pawar front achibva anourayiwa. Zvese izvi zvingoitwa nevakadzi. Aiwa kwapa King David ndiye akapapana kana mukadzi. King David akachiva mukadzi wemunhu otodenda ndiri Mwari pa. Akachiva mukadzi. The man was what? Was created. What is to created? And the man was created. Mukadzi anonzi akaitwa sei? Formed. Was formed. What out of a man. No, what is from what is to form? Vakanyatsomugadziira so kuti iwo ukamutarisa uri Adam, you have to that thing has to erect because mukadzi wemunhu akafomewa because ndo zvanga zviri basa rake. I understand. Saka isi mhosva yake. The Alphonso, mira. Haisi mhosva yake. Iye David chataifana ngoti Jehovha nekumbira umusiure madziso angu. Aone zvinhu zvakakosha. We've got a garden. Akagadzirira bosi kumashure kwese miyedzo. And the fruit is in the middle of the garden. Saka akazofomerwa. Mukadzi wanga uri muyedzo unonetsa kukunda. Atidzokeri kufrutu zvo. Because Mwari havasi bedza. Adamu pane paachanditengesa. Mwari achifomaka haifoma adafona chinhu chiri exactly different from Adam anditi chiri opposite chinovaraidza saka haizofoma munhu asina mazamu kana kuti asina twa dzinoonekera zvakafanana newewo kana uchifamba uchiona mabhebi murodhi undotarisawo uri nemusika kuti vakomana apoita zvemusika undotarisawo munhu saka toblame that kuti kwanzanzi nekuti anga akadai was formed. Why is it? Why is it? Katichitsvage kana pemurume ndisikutora pakati but tinongoti semunhu munoita central position to understand kuti chii and the fruit was on the same takachengetedzwa kana chinhu fruit national rights iri usadya refana hanzi paita kupenya even though andi Mwari ndiye akakireta kana ida kuti Adam akawisire akapenga tapinda aiwa is why Adam akasadya fruit aiwa tamabvunza ngokasheni
zvakafanana nekuti muri kundibvunza kuti Mwari vakaregerei Jobho achiedzwa ivo vaiziva kuti Jobho achakunda miedzo. Jesu chaiche akatendwa kana uri mwana waMwari chinja manhingirikiri matombo aya aite chi bread atune nzara achibvaindosvika padenga penyika zvikati ona ukanditeedzera ini ukandiwoshipa ndinoita sei ndinokupa nyika yese. Adama akaisa makumbo ese. Jesu kuisarisa nyika yoone anzi ukadona iwewe mangirozi dzako dzinonokugama. Jesu anoziva kuti all these things are mine. Saka takakufanira saka Adama anakuziya here kuti all these things are mine. Yeah, it's what all these things are his. Apparently that was not a temptation. In the wilderness. Ndio zvakatanga kuitika. Ndio zvakatoitika. Mukazobva kuti cha iwe urusiya zvinonaka ndinazo panapa urosi idya muchero uone kuti zvinoitika. Nyoka ndakapinda iri form of Lucifer. Nyoka iri form of Lucifer. Nyoka yakatanga. Lucifer akazviita before ndo zvakadzikisa Holy Spirit akashanda naMaria pakabuda Jesu akazvisa before kudenga nani akauya pasi panapa ndo pakasvika munhu anoramba achinzi virgin Jesu anga ari anyin'ina iwe anzi virgin Eva virgin atipekutanga matanzi Holy Spirit ndo yakaita iwe kandikudakodza kuti tionesane chibopa sister vambota that was a story that was a chat pane nyaya iri kutaurika panapa iri gara pasi iwewe mamuchiti chiwe sister dambonzo mamuchiti chi tanga nchiti Mera anakuita mimba ya Jesu ba. It's sort of a story akangoitwa here because it's not practical evidence. No way. Yamunoti mimi as a virgin can actually carry a pregnancy. Plus antataurana kuti the Holy Spirit Jesu mwanakomana chinhu one. I believe in God. Yeah, is God has a Mwari wacho naye katika daudzuka pekutanga vana Cain vana Abel vakazvarwa vanhu vasangana varara soko. Munhu akaproducer pakaita mimba anotika. And Mary was said to be a virgin. So there was no way whatsoever. Mwari vakangotsvaga chete pekuda kungoti pafeko kunzi indo mimba. Maybe chakachikori clean. He's a true God, yes. He's a true God. Asa havana kusengwa mimba. Mwari havana kusengwa mimba. I believe in Jesus. Do you believe in God? I believe in God. Do you believe in the truth? Do you believe in the truth? Why? Sera akaita seko andisera akazoita vanane makore mangani kwe iwe akaende kumenopause azoita zizonyatsosa munhu akazarwa ari mumusha akatozonobhabhatidzwa chimwe yamutsvene sochoka uchinyatopinda paari kuti azoita to go back with you ndakunokuratidza kuti mukadzi akatadza do you know kuti iwewe Joseph wewe kuti iye achizoendeswa kujeri mukadzi whatever Potiphar
ndiye akaenda kuedza kumusejusa saka ini chatinofarira ka ndechekuti Joseph akaramba mukati mwana waMwari, Samson akatadza kuramba, Adam akatadza kuramba. Joseph was not married to Potiphar's wife. This is different. He was not married. But he was handsome and intelligent. Your point is valid. Point your point is valid. Exactly. The fruit in the middle of the garden. Jonah, garden. So are you saying the garden of Eden? The garden of Eden is dead. Are you saying the garden of Murukuti fruit recent if murukuti garden if are you saying the garden no fruit in the if no makutoti garden because kana mukazaro wangorwana if fruit in the if she was the that's totally forbidden fruit. She was very ignorant. Very ignorant. No, very ignorant. No, we're trying to make you understand. Biblical. Wait. Biblical. I think that's the Adam na Eve. Wakaenda sex. Biblical. Biblical. That's why Adam na Eve. Those snakes we saw in the Bible or books of God, those are all true lies. They are true lies. Because you can believe them, that's the part of the truth here. You can deny them, that's the part of the lie. They hate sex, those people. Yes. If he was already throwing out, exactly. How sheep. They hate children. Where did they come from? Those children. Ask my sister. Bible, not our face. Rose pigs are food. Obviously. God understands wait! Unsanctioned sex. Mari, I don't know the one who's I know how the ear would tell the cat. Put some sorrow up with what will not be so day, but Lucifer, Yakatanga Kanga, Lucifer, Bakanga, Akapina Brainman, my Eve. I'm already ahead of you. Oh, fine, carry on. Can I say that the moon, it means you don't know what you're saying? I'll carry on. I'll get back to you. Carry on. Right. Whatever. I did you. Makatawana about Zimbabwe. Madam Garden, no Pagabufa to be down. Papa, judgment. And it is Matopara most already. Judgment,